zviri sei? Masera sei? Masera. Ko muri kuitei kwapo? Dadi bospreya ndakumba. Atsikidzi. All right, dziriko kuno. Dzakawanda. Dzakawanda muri tiri right zvingaiti. Manje mune makamera muri kupwa. Isusu tabva kumastaira films. Munoita zvotora news. Totora news, totora nhau. Manje ndiye manishanyira apa. Takanzwa nyaya yamakataura ikaita viral pasocial media muchitaura kuti hanzi muri kuda maikumbira kuti veruzhinji vangangoda kubatsira vakubatsirei nekukuvakirai imba, asi makati muri kuda 8 rooms, but zvozoita here kuti mudhimande vanhu kuti vanhu vakuvakirei 8 rooms? Ipapo ngagara pajekesa wayo. Uona tinogona kuti mina ndita senge ndiri kudusira kumashure cho. Unaona? Panyaya iyoyo manje 8 rooms ndakataurira muona. Inini ndangotaura kana makundibatsira guys. Property yakawanda. Inini zvokuti mondivakira imba yekuti ndoipusha mubhara. Ndoti ndakaramba icho. Ndoti ndichere ndakaramba. Ndingavakirwa imba yekuti ndopusha mubhara. Animaona chero muchinibatsira henyu nemari yenyu. Animaona. Saka chero 4 rooms dzikauya mudzidi. Kana dziri dzekuti as long as isingapushike mubhara, ndaramba ndinopushika mubhara. Mukandivakira imba yekuti inopusha mubhara, inini ndo yandisiri kuda, iyoyo handidi. Please vanhu vese varikuda kundibatsira, please ndokumbirawo nemweya waMwari kana makundibatsira. Kupusha mubhara handidi. Handidi zvangu handidi nemashoko angu handidi. Makaoma musoro mukoma. Regai mucharamba muchingogara mu8 rooms dzemukuku. Maizotora news kana mukuside kwani. Aisazotora news. Ayo makutora mune side, mukutora side. Tina side. Regai tiende. Dzima chikamera. Regai